business rangu tinoita nezvekusona. Tinosona mbatya dzakasiyana siyana. Kusanganisira ma uniforms, ma curtains, ma cushions, African outfits, ma shirts, ma trousers. Zvakango sangana zvevakadzi nezvevarume zvevana vadiki. Zvinoenderana nekuti vanhu vanenge vachifarira zvakaita sei. My designs edu anochinja zvichienderana ne sometimes ne weather kuti nguva yekutonhora vanhu vanenge vachifarira zvinhu zvakavharika zvisingashowe body panze nguva yekupisa vanhu vanenge vachidawo zvinenge zvakavhurika vhurika zviri zvinopinza mhepo pakushanda kwatinoita tinoseva kunyanya vanhu vakadzi ndo vanonyanya kusonesa nevana vechikoro vanouya for my uniforms tinovaitira ma uniforms even ma private colleges vanouya vachipa ma orders ema uniforms iwayo vanhu vanonyanya kufarira African iye zvino ndo iri kunyanya kufarirwa nevanhu vakawanda especially vanhu vemadzimai vari kunyanya kufarira madresses varumewo vari kuuya vari kufarirawo mashets ma uniforms anonyanya kufarirwa kutanga kwegore ndo panonyanyisa kutengwa ma uniforms.